Tone uyaka nemagara. Yeah. Tone. Saka magara kwaita sei? Inda utatu. Ipapo manje Minox ipapo. Ipapo je. Ipapo. Papiwa. Je interview kwaiwanzi kupanda. Rwane bhodhoro ka. Rwane bhodhoro enda. Asikuda interview. Asikuda interview. Asikuda interview. Kana ungomtoro picture wakanyarara. Ndongompisha yakanyarara. Hapana maanza unokwanisa kuwana ukanizo. Also kufera friend Black Lab. Udafanira. Francina Mwalo, Black Label. Utakapesera kuiona lini? Ende rakunaka kubvira zvaraita pakudhara. Handiti. Improved. Well improved. Saka utamuvhairira. Ndamuvhairira Francina. Unozati vanhu havasikumborona. Label haifanira kutaisa iwe, unofanira kutaisa inini. Oh, okay. Haoni kuti zvityise. Tizvityise. Wanyatsozoti Black Label. Saka wataura chivaraidzo chedu. Samunonwa mangani kwe-fire system? Ndosvasvipi zvakufunza. Ita hobo. Asi zvinodhaka iri? Ndijani. Handiti. Kwete sterek. Kuwanda naGava enda. Zvakwana. Nekuti zvakwana. Kwenda. Minox bhodhoro kuzouya. You don't want to speak. Black Label yangwandishide. maBritish ndo zvatiri kuda. Indayo uchiboyeka nokuti tinotuka maBritish. Vanhu vekuLondon. Vanhu vekuLondon. Matsaga aya kuLondon. Sashotwe handiti. Hatishotwe zine matsaga. Watodefenda. Hauna chance yekudefenda. Watodefenda. Iyo mutsaga chibharanza hachipere shamwa zvina basa rwakwira ndege. Kana uri bharanza hachipere. Tuka ime Canada. Tuka kaiwe. Tuka. Haisi nyaya handiti. Plus kana vachiti vekuEngland kazhinji havasi kunyatsonangana nekuEngland. Kunoko vanhu vakangojaira kuti munhu ari kuforeign ari kuEngland. Vanongotaura vanhu vese vari kuforeign. Wanongosvara munhu wese. Munhu wese angori kuforeign. Vanozonyanya kuti Canada kunonetsa here. Hakungodzi kuEngland kwese. England kunze kwenyika kuBritain. Koti Canada. Tetangobatanidza ipapo. Kana vari paseri pegotsi renyika kuSouth Africa. Upi? Ndiri Murehwa. Zvakwana Minox. Hanzi go kuSouth Africa handi kutu. Anodaro sekuru wangu. Anodaro sekuru wangu. Haana kuzvijaira. Akazvijaira ndiani? Gava akazvijaira. Gava is an actor. Chita ka-actor wako. Tora actor wako. Nai, uda kuti actor abude ega. Actor anobuda nevamwe but ningi pakufa ndianozosara actor hafi. Yo uchaende actor anosara arimo muZimbabwe. Anenge aripo. Aripo. Achingoactor mamovies. Chitora vese vari pavo. Vamiroserwa. Chegedza kunditora Minox. Titoro. Tora uyu blazo. Nai. Mirati motengerwa dro. Handiti. Muzi. Handiti. Zoro anga chamuzoro yapo. Dana sekuru wesara. Sekuru wako. Sekuru futi. Mutaurire mutipe. Ndati sekuru ani? Chodza. Alright. Chamuvunza. Kamvunza sekuru wangu. But uyu akakusvipa, ukuzviona. Uyu akakusvipa because akaenda kuEngland. Ndomziya, nakutisvipa timu. Pamwe akanganwa vanhu. Aiwa matsaga aya azvizive. Ita zvine. Chodza koma kuno kundimbokubvunza. Komfana nenjingo yako nomusoro. Chodza kana uri balance, chibalance chinopera here because wakwira ndege. Chibalance achipera. Handiti ka. Achipera chibalance. Saka matsaga ariko kakuEngland. Akadoko akazara. Hazvirota hazvo vanhu vese. Hapana kusina balance. Hakuna kusina balance kana kuZimbabwe kana kuEngland kana ku. Adinga balance. What is it? Unojaira video. Ivenda kana kuJamaica Pinde bonga. Muchikuitisa zvekupenga naMinox. Chinjo kupenga. Izvo zvaunyadzagara uka. Totoenjoya. These are stars. Mastars kana uchiactor ka. Musipakwe kana muchiketa musina zvekuita.
Atimbosheya zvekuita izvi. Aiwa. Kana kuti makazorora ora. Wakalaksa chingoketa Kana tauda kurara wobeka kuzongorira nawakosira. Vanondoshaya zvekuita. Nekushaye. Dzimwe nguva munoswera muchiona TV yana makarara. Kana usiri kubasa. Kana musiri kubasa. Aiwa kana. Ndozukuru rongu tinokwata zvakaiva. Sakubudike. Akubudike. Kwata zvakaiva. Ungatyo uri kuforeign. Iwo vaikwata kana kuno. Saka zvatowese. Zvazvitaurwa naGava. Kunoku vaigona kutombotaura Mbare. Kuti munhu anongobva kuno ari zvaari azvichinjeni kuti aenda kuEngland. Zvinoona Yo wakutaura kuti England, kuEngland yakupinda papi? Zvataura Gava. ndozvandataura izvo. Ndingotorekera teerera handiti. Aiyo, because you know tinowanzira vanhu vari kuEngland. Zvekuti Sadaro. Tataura kuti hatireve England chete. Kana tichitaura kuti kuEngland. Tirureva vanhu vanogara kuforeign, overseas. mazvigadzirisa zvaraiti. Taurai vanhu vese. Zvekuvhictimizwa hatidi. Aiwa. Yo wavhictimizwa nani? Wada kudefenda hani kuEngland iko? You've been victimized. Tanyanya kuita ma-victims pano. Apa vanozvinzwisisa kuti sei chingonzi England. Techingori vaforeign. Munongoziva England. Alright, salad zvinove chiyo. Stupid Munhu African. akapa. Who likes American dressing? What salad zvinove chi? Stupid African who like American dressing. Wazvinzwa? Masalad. Kana kuti stupid. And stupid African learning American dressing. Saka wanzwa kuti musalad unenge watukwa stereki. Ina handizvidawo. Hazvina unotombonaka kuti mumwe munhu musalad. Hazvina kunaka. Vandoshayina nechisalad vamwe. Achinyengese. Achibhadhari. Pane kwachinovabhadharira kwatisingaziye susu tisingazivi. Tisiri masalad. Mabenefits acho ndovanoaziva. Tinovadhama. Masalad tikangomixa pari takutoita hondo. Vose zvatiri kuda zvinhu zvakasiyana. Saka Saka iwe nditi musalad pakuta seyo. Ungori musalad. Ndichazvizwisisa. Aiwa nautuka. Ati chiuyu. Saka uri kutondituka. Ndowataura kuti definition yacho. Handisi ndataura. Ndeuyu murasa taura. Saka ari kutondituka. ndikuiziva. Yo hatichi usala zvinove chi. Anga achida kuiziva. Zvamataura izvozvo. Saka kana munhu asiri kutedzera, if he is not learning American dressing, saka asi musalad. You're not learning. Ndozvavanenge vachingotaura. Kurarira masaladzi. Peka imwe ragamaga imwe. Kurarira masalads. Yo haudye yogurt orara hivi. Warara. Aiwa ndinenge dzekubika. Icho chisalad chacho kai. Sadza vanoda sadza asi musalad. Salad hadi sadza. Inungo dzekubika. Salad hadi sadza. Rinomuremera mudumbu. Unodyayo. Manje sine kuda jembi wedu. Zvinodetsa. A day. Ndakambozvitwa ndenda uchinhoiya mari. Svika kanzi rice. Afiziwe nangorova ndikati hako ungaite sema ndarosa. Mangwana kuketa sema. Gadzira zvese wewe. One pot. Special one yesadza. Kana musingaride ka roika mukaspede. Kafaya mari. Unomunuka kakubika pakati peusiku rokara. Unodya mafruits ka? Iyo wazvona chichi salad chacho. Aiwa ka. Ukamukira ubika. Mafruits toada after sadza. Toada after sadza. Ukamuka pakati pausiku unodya fruit. After sadza. Kadya sadza. Plus iwewe urikuona iwewe ka wakapedza kudya even sadza kana rice racho uchanwa wine ka. Kuno kumunhu anonwa mvura. Ndototanga kumwa before. Plus senge ndomomwa mvura ndongobatidza munhu. Before and after. Njochi salad ichocho. Njochi salad chacho. And during. Ndozvatinoita mvura kunoko izvo. Wine ndizvo wani ndatoisuwa. Watoisuwa? Ndakaiona uspa. Sasa unotenga Green Valley. Green Valley. Yeah, white inenge greenish. Haisi cider yaya. Wine here yaya.
Chitombona itarisa meno. Wine. Green Valley pama wine. Iri pama wine. Aiwa ndimwangu white wine. Anditi nde white. Andime white wine. Saka unoda Don Juan. Ko Don Juan. Yeah, zvinake ndezvechembere. Ko ningi inonzi Donna Bella. Ese masheri. Ndezvechembere magogas. chembere dzekuengland zinomwa masheri. Nevana vari kudzidza kuno kuzinomwa ne. Ukuzviona ka. Hatisi tikutaura nyaya dzekuengland. Ndiwataura wewe. Kutuka munhu. Aiwa, kutuka. Dawo wataura iwo kagava ka. Uchiti chembere dzekuengland dzinonwa sheri ka. Atotita tizviziye kuti. Aiwa, kutotaura vamwe kuengland vasingazizive kuti kune chembere iwewe. Inini manje. Ufunga kuti anomwa sheri. Ndosaka ukudza vanhu vanofanira kumwa sheri kuti machembere. Chembere ndodzinomwa sheri. Arikudza iwewe. Yona imi muno. Ndenda kwamindi era bonde. Anda kwenda kuna Jana. Saka imi munonwe chini. Blossom Hill. Kana Jacob's Creek. Kunzwa chisalad kai. Saka unomwa aiwa iyo someone ndikazviremember Saka ezvi. udontaura zvisipo ndowandi. Ndositara acho rezo. Ndozviripo. Zvakabikwa nemasala. Iresipi yemasala. Aisi. Kule munouya iwo padhuze. Siyaise kurong. Aiwa taura zvarunotaura. Vanoratidza kuti vanga varipo. Vanga varipo. Yona vanhu vakutaura kuti you were there when it happened. When what happened? Zvechisalad ka zvamuri kutaura kai. Pakataurwa zvemaSalads kuti wanga uripo. Wanga uripo. Noti kuda kuzoshainirwa nemumwe munhu unzi definition yemasalad uchaiona definition yemasalad. Stupid American dressing. Something dressing. Ukuzwa utana kwakuita kune chisalad. Kuti stupid American Likes American dressing. Stupid African. The way yaunozvitora nayo kuno kunonzi uri kuita chisalad. Chitongo uri kunoza. Iwe wakagara muno mutanga utaura slang handiti. Ndikanogara pane varungu accent inochinja obviously handiti. Saka unogara nevarungu. Inyaya here iyoyo. Aiyo ndochisalad ukuda kushaina kana varungu. Handisi kushaina ndiri kuti saka. Aiyo kushaina nevarungu. Kutaura zvinhu zvinoitika kushaine. Ndokushaina ndochisalad. Aiyo but musalad chaicho ka. Definition yemusalad munhu anoshaina nezvinhu zvaanazvo. Kuti nini ndikauya munomu ndikatanga kugara ndotanga kutaura slang handiti. Izvo zvanoshe kuti kutyisa hanzi kuti zvityise. But ndiona Saka ndinganzi ndatogeto here. Yo pandakautaura kuti ukauya Mbare unofanira kuita sei? Usatyiswe. Plus usaite sei? Usatye. Sakwate. Sakwate. Wazvinzwa wamutaurire imwe racho. Haufanira kukwata. Kana kuboira. Wazvinzwa? Don't get boiled. Saka muripo ndisimbisa. Kukwatiswa. Iwo ndo unototyisa. Kwete uchika kumwe munhu. Usakwatiswa. Munhu wega wega anotyisa. Kwatiswa. Kasi anongotyisa kana yasati akudya. Ukatanga kutya chete uchatyisa. Ngojero zvitira zvokutyisa nezvimwe. Yo saka iwo hautyise vanhu here Marai. Kana uchingozvitira ikwako zvinoreva kuti haukwati. Aiwa, munhu unototyisa mwana usingazviziye. Iwo vanhu vanoziva kuti uri weMbare here Unotyiwa ikoko. usingazviziye. Aiyo toda kungobvunzawo zvedu kuti ndifunge. Vanotadza nei? Handifunge ndo vanhu vanoramba kunzi weMbare. Kana uchitaura wega vanozviziva. Ukaramba unoketewa. Kana ndagumbuka vanogwazvo chibare chese. Chinobva chadzoka. Attitude inobuda chete chibare. Ndoba unoziva kuti munhu ndoku. Hapana chisalad apa. Saka unoziva kuti uri musalad. Aiwa handisi. Aiwa saka unozviziva. Aiwa handisi kubhuya ndiri musalad. Munhu anenge ari pamasalad. Asiri musalad but uri mumasalad. Saka zvanofanira kuti hausi mango but uri pamafruits. Pavanhu. Pamabanana, maapples but toita zviripo. Plus madefinition ekuzovawanzira yakanyanya handi tisitonyanya asenzisa because hatizvide zvayo zvechisalad. chicha usingadi chisalad. Mara way yavanoita zvinhu zvavo zvese akasiyana nei zvese. Masalad antasebo. They are too soft. Mabaranzi. Handinyazoziva kuti ubaranzi kupfava.
saka kwatiri isusu but kune vanoda nezvozvo hakusi kuwanzirwa futi vanoita izvozvo munhu atori proud kutonzi kuzviita musalad but I think anenge asiri kuziva kuti zviri kurevei vanoziziva nokonongoziva kuti salad ka but usina kumbodzikadzika zvazviri kureva ka iwo meaning yawataurewo ndeyako nekutuka vamwe ndeyako adanatu haisiriyo iri official masalads ayo hapane munhu atukwa ingori definition nekupenga saka uyo anopenga uyu dread hanzi munopenga kuti ndonzi iwo wabautuka iwo wobva wanditi musaladi ndochi salad chacho uchengokandirana muchingorambirana kasi muchiita chisalad ndochi salad chacho wada muona zvinoitika mutaundi kodi zvine zvapana musalad ari kupfuura ona saka zvinonetsa kuzwisisa definition yacho hauinzwisi akapfuura unobva wangomuona kuti hazvishuwa pane zvaakuitika salad pane zvaakuitika saka ura kuti hakuna masalads kana kuti mashoma aya variko but vashoma havanyanyoonekera inoziva kuti pane mumwe munhu weMbare akakwira lift achiburuka lift mutaunda autaura chirungu achataura shona inotambika kupusa chisaladi istaira inonzi freedom of choice saka chisaladi ifreedom of choice ka saka wachikona rasta bonyoka aiwa iyoyo straight but iyo chisaladi chinodiwa handiziyeni kana pasina kutadzira hapana zvavaita saka kutaura zvamfana kuti chigeto chinodiwa chiri correct saka kutaura kuti chigei chinodiwa chihomosexual asiyana neniwo andida kuziva kupi it depends nekwauri kutaura nditi ikoko kuengland eka munochifarira yes vane marights avo havazvifariri but vanozviaccept vane marights ko kuno zviaccept pindura kasanise pakona handiti noaccepta chibatimaniyo kune vanochida chihomo kune vanoda but inini hangu inini personally ndoti ngazvisaitike kuzimbabwe but handiro kuti ngazvisaitike but ngati vapise kuno kuti vapise hakuno kwatidi hakuno haina handidi kana uri gay bhaungoenda kuengland ku kune nyika aiwa ndichetikwa zvinoiti ndokwazviri kana kuSouth Africa aiwa ikoko ndokwazvakazara even kuSouth Africa ndara koma kupinza kamvidi just say something zvingori better this nani muri prepared unosenza upi mda ndosenza kunazareta unonza London unosenza London muchigeza hembe ya tinodzivhiringa dzese dzebva maclinics even vekumochari kumochari kwete mbatya dzokumochari chete kawani mdani yavo inonzi CRF zvazvifana kumbopinda pavhidha zvichivhunduka chiti yanga iri kachaenda video havarairo video man havarairo because isusu ka do you remember ka sister isusu hatisi commercial and hatisi professional saka zvese zvauri kuita zviri natural uri kuzviona hatisi commercial hatisi professional tiri natural wakunakirwa manje wapinda maits manje munhu wachane mura ratadzika kudhara sha apa Mbare yazoda kuyazo kujambira chako chakuda kuenda kunoona kuti David wasopinda akamvi ameka jambu karambana unogara South Africa amela mela zvinove chizvo toda kuitira matsaga yayo kuengland mela zvinoreva kuti kwete bosi unokanganisa vanhu language unozobunzwa kuti language yawakushandisa ipapa ausati ndasekurangwa mwana wanzvadzi yamai vangu uri kuenjoya here drink chimbonwa black chichauri unwai black label
ukunzi otaura kwaita black lab varakidze depo noziva kuno kunonzi chiyo vanoriti diesel diesel Tisere. kodzi rine hasha Nyasha. Rafanana South neStella. Africa rinonzi Stella doro atwa. remunyamba. That black thing. Black anyaya ngoti rinodhaka zviri zvinoti purei mamwe malaka saka Watakwani, man. Yes, sir. Greetings in Adire. Yes, sir. Bridge. Yes, sir. You know what? In Zimbabwe. Poverty, but toda zvinhu kuti chipiwa nokuti something better. Bob Rich kana munhu achiti salad zvine chirei Salad. munhu achinzi musalad And I don't feel a salad. Just was salad is like a bomber plot to me. To me. Yeah, it's like a bomber plot. Just was a salad is like a waste thing. waste meaning what Yeah, waste is like rubbish. Those people who wear underwear front and back on top of a trouser, that's not good. You just wear as it is. handile Not to the umbopeka utora ningirigini utora 4-5 ukona manje maita basa Bob Rich ibo Hausikonera kuti uri watrous ovhoro andawe pamusoro. saka wazvinzwa danke